ndaitawo problem as a parent naticha anodzidzisa mwana wangu. Nyaya yemari yema extra lessons is the main issue pazvese. It's a government school. Ndinoendesawo pandinenge ndaiwana since vachiti vanoida pewiki. Second term vakabva vati havape mwana report because of chikwereti chemari yema extra lessons. I pleaded with her vakati munoya musi wokuvhura. Ndakaendawo 2 days after opening ndichinovaona vakatanga kundituka and it seems she's good friends nadeputy head wacho. Vakabatsirana kundituka. Deputy vachiti kana zviri kukuremerai ndokupai transfer letter mubvise mwana wenyu zvikoro zvakawanda zvinotambira vanhu vanotambura. I was heartbroken kuti chokwadi vari kuzama kuti inga I try kubhadhara one without failure. Inga fees I try kubhadhara one without failure. Mupfungwa dzangu ndakatoona kuti hazvina kumira mushe. Mwana wangu ava neweakness haasi kupiwa homework. Handitozive kana work ari kutopiwa. O vari kumaka mabooks ake apa she's in grade 1. Veduwe ndibatsirewo if there is someone I can talk to angagadzirise nyaya iyi. Nekuti ndakutozeza kuenda kuchikoro kwacho. Mwana akapedzisira asisatariswe ava kudofora apa she's very intelligent zvekuti haadi any disturbances. Please help me if there is someone I can talk to mwana wangu awanewo kudzidza mune zvakanaka. Nekuti ndiri kutoona kwazvava kuenda kwashata.